Hello guys. Okay guys. Chingodeidzai vamwe tingofambidzana nenguva because ndakaneta. I hope I'm not going to stay long here. I hope I'm not going to stay. Deidzai vamwe. Okay guys, fambai nebhora deidzai vamwe nezuro makandirarisana 12 guys. Kuswera nezuro makandirarisana 12. I haven't slept. Munhu is supposed to sleep 8 hours a day. Handina kurara 8 hours. Ndarara na 12. Ndamuka na 6 makuseni. Ndichienda kugym. From gym ndabva naenda kunostoka. Right? Ndabva kunostoka. Ndaswera ndichiti mhanya ndichitawo mamwe maerrands. Saka guys, you can see that even my eyes are tired. I hope kuti sure I'm tired, Anna. I'm tired. I hope kuti tatatina 2 yacho kabva kwaitawo hanzi drink lemon and tea zhinji. Ndoda kuti ndichipedza pana pandienda kunopinda mushawa ndichivata. Saka ndisitomboda zvekumwana lemon ginger tea baba kana mana chamomile tea. No. Ndoda kutobva ndatongoti ndobva ndatongorara because I'm tired. Ndoda kumuka ndiri fresh mangwana. Guys, remember I go to gym every day na 6 o'clock. And 6 to 7:30. 7:30, 8 o'clock ndodzoka kumba ndogeza. 8 o'clock mashops achivhurwa. Kutengeswa doroko kunenge uchivhurwa ndichienda kunohoda. Anomaona. Ndichibva ndichienda kubucha kunotengeswa nyama. Anomaona ndichienda kunohoda. Dzimwe nguva ndichimanyisawo zvimwe ndichitengesawo vanhu vemaorders. Ndinotengesa mayoni pills. Handika ekuisa kusitonyenuko. Vaya vane matubes ari blocked, vane infertility problems, vane jeko pachishona vakadzi, vane heavy bleeding, and mayoni pills I also sell. So unofonerwa munhu ari kutoda kupiwa kwaenda maybe udodriver kana 20 kilometers unosangana necustomer wodzoka uchingodzoka umofona futi andika wodzokerazve uchingodaro uchingomhanya. Anomaona ndo madhiri acho. Anomaona apa ndotengesa futi ndinotengesa mbatya dzekupfeka idzi. Saka mamwe macustomers wanga chitongokufonera kuti yamutore mari online ipapa tiri kudawo chakati otomhanya woenda hanti mazvona. Saka guys nasindaswera ndiri busy izvo zvine makumba unga akutorwadza, right? Ndinyaya dzacho apa ngadziwande, nyaya ngadziwande.
nyaya ngadziwande dzivanarukana nyaya dzavo. But guys, muchambondipawo time, ndakazorora andika ndakazorora because mangwana futi ndino mangwana iThursday ndine program, mangwana ndine shift, kubawako, saka ndinoto handikwanisa kuita live. Ndozoita live maybe Sunday or Monday because 2 vasikana vangu vari paoff, saka ndiite tiriko full time. Denda ndichitambira denda mchinditambirisawo mchindikhoresa ndaigara pano hani maona ive mchindikhoresa mchita kanzatu ndaigara pano. Zvino vakomanaka kana nedhata chairo hamundipe data, chairo hamundipe, saka sina data. Vana mukoma masimba anogokufonera kusendera message kwa mukadzi wangu arida kutumira data, ugoriona data rachana unongonyepegwa, utoona uchizigwa post kuti kwai Sis Melly haikusendi you data. Kupi kwamakambondisendera data? Hamuna. Asi vanhu palife apa munenge muchida imi right. Ipapa pawo ameno Brian Malone kaswa nditi mangwana asisi ndokusendera data. Takatongomirana sichengisiwe. Aiwa kana tichinge rauya ndinochita live yekutenda kuti data rauya vedu we toita malive, ndoita day ndakarara tosangana manheru andika toita malive. Fletch kwana mombe manje I think so, I'm thinking that as well, but vanhu vangachita kundifonera fair vanakuta kundifonera kuta kufona direct tamirira show kuta kundifonera kuti tamirira show direct kutoita kufona ma direct calls anzi Sis Melly tatomirira ma shows. Ndikati vakomana aiwa atitsvage admin, this is a private page, we don't look for admins. Atite zvema admins, sorry, ipapo it's a no. Andimaona, this is a private page. This saka rakanzi Sis Melly's diaries. It's a private page. Dekwa kuri kumvenge ndokwanozati ndorara kune vanhu. Zvino ndasura ndichita kufonerwa nta Sis Melly tamirira final episode. Vakomana, apa I've got my husband. Mwana wangu anenge achida kubatwa so uchimufeeda, uchimubreastfeed. Hanimona, uchimbomubata uchidi. Apa imimi muri kuona zvozvo guys. Izvo awatopindawo. Sure, munofanirwa kumbovatengera castle light. Munoita vakaita sei? Vanotonditendedza kuti aiwa indai yenyu munotamba muchita live dzenyu paFacebook apa muchidi. Mutedza kuva nomwe castle light. Mutedza kuvatengera castle light wamwe castle light. Yanga ari mumuromeka achiti handidi kana kuzviwa handina china kana nguva nemukadzi wangu handidi. Patsanoti aitamba yenyu. As long as ndichikuonai muripo pamunenge muri mumba imo handina problem. Makaita sei? Musadaro so. Sure. Mkoma masimba pana apaitwe admin munhu pano. Apaitwe admin munhu pano. This is a private page. So atite admin munhu pano because we can't Sisi wills imimere guys, dai vamwe tisvike pa 300. Ingochitegai vamwe tisvike pa 300. Chingotegai vamwe fast. Sure vakanyanya chokwadi. Avambocomplain vangazvoti apsati vapedza. Sure muri kuvatesa natikorufu kuda kweFacebook. Zviko zvamunenge muchimbotaura ikoko kuti ati chingotamba chingonakirwa wedu. Handimaona. Avawanikwe zveshe vanhu vakadaro. Tofa kuti mukipa safe mufunge. Devangwari mwazvoti handidi kuzvinzwa every day naimi. Apa vanhu chava ndini ndoisa data racho kana ndimi. Guys. Hanza simambo mwerako. Handina mbomwe yambodoreni ushe. Handinai. Ndinotaura kuti I'm tired. Ndinotaura kuti ndakaneta. I'm tired. Hanzigara imba pakazolaiti wakazotitira noise futi. Kana zi watumira here ndivape kasolaiti racho. Watumira here kasolaiti, watumira nei?
nearamax here ndivape. Right guys, tegai vamwe guys, tegai vamwe. Data chete, just data so that we keep entertaining each other. Data. Pane ndationa sandisikuya guys, more understand that anasa tikomenda kumvenge. Data chete. Right. Still the tokona mangwana nasi tiri pano. Guys, dedzanai guys, tilda muzomona mangwana. Tilda ngamboonekwa mangwana, vamugabe ngamboonekwa mangwana, vamugabe. Handi zvese zvakangofanana. Ngamboonekwa mangwana vanenge vari kwavatizi. Kwatilda ngakumboitwawo mangwana. Imboendaikwa mangwana kwatilda. Right. Tava pa 280. Pasara 20 people chete. Mutidza kutega vanhu 55 10 22. Love you to Julian. Ngakutega vanhu 22 tinokurumidza 285. Tokurumidza kuzara 286. 288. Tegai vanhu 290. 291. Tilda tomuona mangwana futi hakuna network kwa Tilda. Hainetsi Brenda 292 hainetsi mozongobva pana pamakuenda ku DNA mozongobva makuenda DNA iWi-Fi ka if Wi-Fi ka inenge chida ubhadhara munobhadhara Wi-Fi top up ndoya munoita top up. Hamona, vatotora chikafu chavo vega microwave. Vakatobata chikabhodhora rikasola 297 vakutozvimwira. No pressure. Havana. Thank you zvako Anna Svanda. Anna, I know you. Thank you 304. Okay. Maneru maskati mangwanani mamuka sei timana nyika akaseresa nchiti aiwa ngatsangane papati 2 ya Tecla ya nasi anditika guys tichinzwa kuti zvakafamba sei guys nezuro takanga tine hora inyaya inotyisa inyaya it was a suspense etanga tinayo nezuro. It was a sad story inyaya yekuti kana nesu takanga tangobatira moyo maoko tisingazazi kuti saka achibva pachi chakaitika naimi saka chi chakazoitika. So unfortunately says zvamunoziva kuti izvi zvakaitika kwaari andika munhu anogona kufunga kuti ndakapora I am strong now kandi asati ave strong. Antimashona, she broke down and she couldn't continue. Antika, that's why akachema tikati no, okay, let's cut the show. Antika, also zoka nasne party 2. So all of you guys have been waiting for party 2. Antika, party 2 ya shika. I'm very sorry guys because we were supposed to have had the party 2 at 2 in the afternoon, but due to work and now kwasange ndiripo and ngarenda zopinda maneru nemwe msikanawo zvakare ane nyaya yake kutika iri similar kune ya Tecla kana kuti more than ya Tecla yaya iri kuuya muchanzwa kana kuti more than ya Tecla guys. But ini nzeve dzangu ka guys mona gore rina 2020 soka gore 2020 ka moto nditi bukirawo psychology doctor whatever amene kokoko because zvandadzila nazvo zvakawanda zvandiri kunzwa zvakawandisa andimona zvimwe zvacho ndinosarisa kuti nemwari munhu akapinda apa munhu akadai so tinongona vanhu vachifamba guys vanhu vakatakura andimona but zvese zvinei zvirongwa zvese zviri kuuya vanhu vese vari kuuya ivava andimona pano vanhu vese vari paline apo vari kuuya andimachona sasa zvinotisingadutamisa nguva the guy TP Dane Tecla auye atiudze nyaya takagumira pai vave kupolice station handiti takagumira kupolice station kuya akati musikana chanogona kunarita nyaya papakaipa akati anogona kunarita nyaya yake panga pakaipa vediwe nesuro takagumira achiti ndandave kupolice station handiti munhu yamutevera kubva Durban Cape Town kwakuda kuita hondo Cape Town akuda kuuraya vanhu Cape Town akuda kumuraya naiye amutora zveginyabvu zvekuginyabvura andika azoenda vatizira police station andi hamawo dzakuti hatichadi kuona pano because zvinhu zvedu wapisisa zvinhu zvedu nemunhu wakoshu right David Tecla abva afona tinzwe right Tecla hello
Yes. Waswera sei mudikani? Ndaswera wedzera volume mbijani. Uri munesari? Volume yakatoguma muri kundinzwa. Ini ndiri kukunzwa. I'm not sure about people vanhu manje. Muri kumunzwa here Tecla guys? Muri kumunzwa? Ndipewo sign yekuti muri kumunzwa. Vari kundinzwa here? Hanzi muri kundinzwa here? Vari kusureko noise yakati wandei. Jai, kuseka kwako kwanyanyisa kwai uri kunyanya kuseka Jai. Wakuzika kuno kwa Jai ari kunyanya kutaurisa. Hanzi volume. Volume ndikunzwikwa. Right. Hanzi tutakunzwa. Right. Ungati kondinyira mberi pati 2 yanga yakamirigwa zuva rose ndaita kufonegwa ndisha kufonegwa direct kuti ko pati 2 iri kuya rini, ko pati 2 iri kuya rini. Saka pati 2 yacho yazosvika vanhu vauya. Saka guys, tasvika pa pati 2. Chingichipa nyaya yako. I hope nhasi are not going to break down. Nhasi waswera ball and watonyazoona kuti vanhu vese they are sympathizing with you and the people they love you. Handitiona. So takagumira wave police station nekuma social worker zvichibva zvadii paya. Ayo maungira hauna toda tongoda voice chete ndoda tiri kungoda tongoda voice chete maungira hauna. All right, no problem. Ndakapedzisira ndapaye ndave pamapurisa paye nemwana wangu ndadedzerwa social worker ndakushanda infact masocial workers anga 2 ndakushandwa neni paya nemasocial workers 2 ndopuwa counseling ndikubvunzwa ndopuwa counseling ndikubvunzwawo ndichipindurawo ndichitozama kusendla mindset yangu. Vanhu vari kuti vari kunzwira kure kure mira tione kuti chispika achigoni kuconnecta here pachispika chionedza mani chiya chispika iyi. Naiwe itai ndipeyo kachispika cheintimbo chizama tione kurumidzai amene chikaita chispika ichi guys. BMK family ndabata edi 10 ndamuudza BMK family ndabata edi 10 saka amirira iwewe. Amira iwewe family. Chinobata chacho handisi kuziva kuti chipei chinobata chacho chinobata pafoni. Do you want to play from your phone? Who did it connect to? Pane iyi phone. Where is it? Connector pane iyi phone. Yeah. So mukateka ngo connect. No, cut. Where's the Bluetooth? It's not on. Cha one. Miraichi kuchi connect you. Bluetooth device is ready to pair. Chaita. I'm connecting and The Bluetooth device is connected successfully. now let's go back. Tell it to say something. Taura tinzo Tecla. Hello. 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 Taura tinzo. Taura tinzwe kuti chaita here. Hello. Njinya chisikuita iwe Shakira ichi. Tecla hello. Ya, takukunzwa chispika chawaita. Chaita chispika. Is low. Please recharge in time.
hatina battery chinhu chako ichi. Bring the bigger one. Bring the bigger one. Battery is low. Please recharge in time. Naimi zvisanga chabata ndamunzwa achitaura kuspeaker uko. Aiwa guys anasi kune rimwe zimbangura yamene mazispeaker evana ivava ngoti dhira mari sina nebasa rekuti tichitengesa mazispeaker iwaya. Mazispeaker iwaya. Shaita. Chiconnected kasvakaoma. Mina ikwaiswa zimbangura iri tinzwe. Tingodligwa mari nezvisina nebasa rose nemizispeaker irori. Kunopinzwa magame kunotengesa iro zispeaker irori. Ipi? Dzimai zvifoni zvenyu, dzimai mafoni enyu mose tinoda kuti connect pazispeaker irori. Ndakatenga nemari yangu apa. Ndakutengera nemari yangu saka nhasi zispeaker irori rinofanira kushanda pano. Don't worry, zispeaker rakatengwa nemari yangu ndichivatengera saka rofanira kutoshanda pano nhasi. Kuna izvozvo, ngavadzime mafoni avo vose nhasi. Ndomeka sure kuti zvaita. Ndomeka sure kuti zvashanda zispeaker, otherwise ndoritora zispeaker. Zvaita. Shaita. Tecla. Tikuzama kuda kunzwa bada sati rasvika kuspeaker uko. Hazviko. Kuspeaker hakuna isabaya apa. Hakubaya apa here. Zvetechnology. Speaker diki yapera battery wanga usina kuchichaja. Chidiki ndechemudukuduku uyu. Ikuramba. Saka ndezvefake zvinhu zveizvi. Because younger children the Bluetooth app. Yes, correct. Ya connect iba yakapa hai connect tone. Yaka connect. Saka inogoramba seka naka connect. Kuna bune ibanga pane Bluetooth app. Chisanje Bluetooth app ana. Ini ndiri kutokunzwa asi vanhu ndovandisiri kunzwa. Imbotaura tinzwe. Hello, ya ndikatimbowa kuti vanhu havasi kukuwa here. Taura tinzwe. Vanhu vakukunzwa. Hazvonzwika izvi. Isazunhura kwedu. Ndauchaja chinhu ichi. Kuita ichaja chinhu ichi. Kuita kuti kana zvainya kuita low chine chamboita but right. Fana kuita. Fana kutaura kuti iko ndino vari kukunzwa. Aiwa usabvunda itoyatsa kutoshinga chaiko chaiko noti vanhu vanga vakakumirira zuva rose. Ndakazembeda paya pamapurisa paya ndane masocial worker maviri paya vachindikanselawo vachindifunda zvavaibvunzawo vachidetserawo. Ndakagara pamapurisa paya almost 3 weeks ndiri mapurisa maviri. Ndaiparoom ndaive ndapiwa kaive nezvese shawa chichi ndaitoona zvese zvaitoitika ipapo. Vaiuya vakachekwa vaiuya vakaita sei. Saka masocial workers ayakazoti environment haisi good kumwana because mwana anenge ashionawo. Saka makuseni aiuya kuzomutora umwe sisi musikana wechidiki, so she was 3 years older than me. Shandisa kana
steba muri kudisturba minda muchifona pa mukoma simba musafone pa phone tiri pa live musafone pa phone tiri kushandisa pa live tiri pa live please mukoma masimba mukafona pa live inobva yakata tiri pa live ne phone yamuri kufona yoyo endera mberi Tecla saka aiuya makuseni kunditora nemwana tobuda achifamba neni andakafamba nzvimbo dzakawanda ndakafamba ndofunga kwaive kuzama kuti neni dzangu dzisettle ndokumba kwake ndaitoenda she's a happily married woman but haabari hazvari ane vana vaakaadopta zvivana 3 zvaanogara nazvo mumba imomo nemamaids ake she's a somebody munditora Saturday ndotorwa kuti unodya out nchibuda neni kuendwa nzvimbo dziri bhobho nemwana muchibva kupolice station ndika police station inorara kustation ndaikashonda register ndarara mukati alright Sunday uya nditora togeza tenda togeza ndashawa ndaenda sei but inini zvazvisingandiitiri ndakazitengenda kuita nga ndiri kurwara zvazvisiri kundiitira amene kuti chii zvisiri kundiitira Sunday tobuda toenda neni kuchechi handaidodzoswa kana kuma7 kana kuma8 chaiko amba kuchechi kudidi musikana uya she's a prayer warrior zvake kumba kakumapurisa kuya ndagara uyu murume uyu ana kumira kufona ari kufona ari kudedzera kuti okay mufunga kuti makangwara mungatiza kumba kwamaigara kuya kuya imweni zvandakuita manje ndakuenda kuzimbabwe kuna mai vavo fuura yamai vavo kuna mama namba dzamama anadzo ari kufunga muchembera achagone kumushauka vakatotiza yuwi kana varara pamba pavo vaitorara pamba pavo vane vana vehanzvadzi vakomana vakatomirira kuti apa anongosvika utomuo achitodaidzira kuti nditori fully armed chichichichi okay fine mapurisa ndopazoti aiwa because ndakafona mumusi ndakaisa mama pandauti asikara chichema zvokuti mazviya mapurisa achibva kuti okay ndatiteki trip tishandise mari yestate anotora mari toisa mari muenvelope tokushandisa iwewe as a trip omudza umudze munhu kuti uyatisangane pagaraji tichadropa samwe isusu motikari tetakakipa ina ai kwauri ubuda pagaraji paipai ukanidza mari paanongouya kuzotambira mari tinoibva tatomuna kana ari mota ari mota tinovhengerirana naipapa it means kuti tiri kushuta tomushuta ipapo okay ndamudza paya kuti iwe chiuya mari yako chichi yatumirwa mari yako kubva kuutore mari yako siyane namama because mama vanga vakuti auraiti ndakutengesa hangu danga rangu rese mombe dzangu dzese auya tore mari yachona yari kuda yari kuti akachengeta Tecla kudebheni kwachona azichibva kumutora kumusha kuno sisi vangu vaumbe vavya ndongairamba vachiti usamujaidza muna mujaidza hapana mari yaanopiwa kana kuita sei ukukumusha iguru ndaive makazin sisters angu aya namama kwakuruke kuti tengesa mombe dzako vana vedu vasiyane nengozidzi because aivafomera achivafomera chivauti totodaona zvishu amene ndaivatevera sei because vakabva kumapurisa amba vakaita but same place asaivaonai achitotarise pafoni vakanga vakuti kumushamanje mama clear nyaya yemwana wako uyu mama vaitove willing kutotengesa danga ravo rese sisi vakati hapana zvakadai wei kuti ndati inini ngaauye pamba pangu kana achida kuuraya auraye inini handina basi ngauye pamba pangu kana achida kuuraya inini auraye inini masisi zvagara zvazvisingaonani kupanga kuroorwa naye zvaisaona auye uzoti ngauye pamba pangu aada kutoriwa paya sisi ava vaumbe vari kuomesa musoro havasi kuziva nyaya yemuti yakamira sei sei saka mapurisa akadzenda kuda kugadzisa because vaiona kuti mafamilies pakuroyiwa apa okay ngavashande mari yestate notine mari yestate okay fine achibva afona achibva kuti unofunga kuti ndakakurira kumapurazi iniwo unofunga kuti ndandibate nemapurisa wenyu pana pandouya kuzotora mari idhirope mari yori ubve ipapo aive mushurugu zveshuwa handina mari yandinga yachitambira ipapo idhirope mari pandakanda embero kubhazi
mapurisa yavadhaivha vasvika kwandiri tanhunga mari yaya ndapinda mutatadzukira camp ana kuya achibva okay ndariona dhiri rakuda kundiuraisa iwe zvino ndakusvikirana mai vakufeyafeya kusha ndagara paya kumapurisa kuya iwe ari kufona ari kuti iwe wari kufona ari kuti ari kufona ndikuuyiwa zvese pachimbudzi changu chiya chandinacho ndakazopedzisira mapurisa kunditi chiregedza delete number defamily yako because ndokanganisika munhu nemakalls ari kupinda delete usatoshandisa foni iwe ndadelete mbandasiyana nazvo handisina chandiri kuziva chekusiyana ndagara ndakatingitwa nemapurisa social worker ari kungouya ari kungoitira as usual kusvika ndaudza social worker ndakagara pano ndokuda kubuda mukadzi yachitatu kabuda okay are you willing kuti isifuro munhu watonyanyonzwira tsitsi kanyaya neana mwana wogona kumuchengeta kana kuti asendekati aiwa ini pandinobindirika handindine mwana wangu kana ndiri kubuda munguuda kuendeneka mwana wakuna kakusei okay fine pagara paya nemapurisa pataurwa ndikati inini ndafunga kubuda okay ndandiri kubuda ndikuenda kucape town ndikati kucape town kwesister yangu ndiko vakanditenda iko vakaita sendikati inini zvezvangu ndakuzvikira mati uzvizoita but ndinoda kubuda munomndende cape town vakatanga vachiramba tanga vachidaisira mazvo kuti tiramba kudya ndichita sei because inga zikafumo makatunzi dzaisanaka ndaitozvidatsa hanzi volume yashoma hanzi hatichanzwi volume yashoma phone ndaisa pasilent guys hanzi uri kutaurira pasi hanzi we can't hear anymore hamati wadzikisa volume here aiwa ndina ndakatobata foni ndakatoisa muromo pasi ya iko zvino yakunzwika handei alright vakazopedzera vati it's okay munhu uyu ngatimutore timuendesei kwari kuenda bva tadhiraivhiwa neprivate car yemapurisa nemwana wangu tadhiraivhiwa tapanana macontacts nasocial worker uyawe asi safe jeni ndadhiraivhiwa ndakasvika pakati peusiku kucape town kumba kwesister yangu iya mapurisa ando vakanoka nokera sister yangu yakuti are you the sister to this woman akati aiwa she's my sister okay tamuisa pano so unoziva here nyaya yakati yes so okay fine anditambira ndasiyirwa paya mapurisa aenda ndasiyirwa phone number nemapurisa dzekufonera if anything if any emergency vanhu vanogona kumhanya kuya kuzondibetsera quick okay mapurisa abva aenda ndasara paya I think sister yangu akaita mathieves emathreats anga achiudzwa ndiwe uzokura ipapo chichi achibva angoti asisika zvazvisingaiti kuti ndirambe pamapurisa because you are my sister but chokwadi chiripo ndechekuti ini ndiri kutotya pano munhu ari kutofona haana kumira kufona atofona todedzera kuti ari kuya kuzodhila neni because ndindakakutizisai pano akanyaya pano mastanda panapa hakucomplaina wakuti yadhi yake uko kwamakabva kwakapiswa saka akutotyirawo yadhi yake amendoitawo sei okay hapana kana hama hapana kana ani mucape town hama ndiye achibva nditi indokwanisa kutokubetsera in this way ndine friend yangu murume anogara negirlfriend yake vanoshandisa 2 rooms ndikatimbononzwa zvakamira sei uchisandogara ikoko wakamirira sisi vari kubva because sisi vanga vati vanosvika in a week's time kuzimbabwe achibva aenda paya havana kunzwisisika vanhu vachona vaitodewo mari ndigare ipapo pabhadhare mari chichi nina wangu hamheno kana kuti angaudzawo mama vake nyaya hamheno akanziwo bikefu hamheno angasisanzwisisikiwo kuti zvakamirawo sei saka ndakatanga kuchema ndakagara parati naye ndoita sei ndoende mbiri achibva pavhura mastanda kechidiki kamusikana ndo kaive muridzi wepamba imba yevabereki vacho uyu mukomana kwandainokumbirirwa aitorenda ipapo
kamusikana kaika kachibva katoti imimi vana kuzivi muri mazimbabwenzi but kana ndakakutarisai aisi my sisters chii chiri kunetuma chemambo ngotaura chii chiri kunetuma aexplaina sister yangu yauya musikana uyauya akandipinda na problem situation ine munhu yakatiomesesa okay I understand you haukwanisi kubetsera sister yako because of this and this and this it's okay pinda na problem ushanda turongi garu tinogara tisei papakamirika sinati all forever it's okay ndine mwana wangu womusikana one aripo ipapa auvi ndiri kutozvirwa zviro zvangu ndozvimwiro uduru kuita sei sazoshamisika kana uchiona njira randisiku kana njira randauya pakati peusiku okay fine ndafara paya ndakagara nemunhu iye wandisingazivika for a week sister yangu aita akabva kubasa aiwe undivigira chikafu achitengawo zvinhu zvemwana mayogat uya undiona enda achikodara okay fine svika sisiringi kuzibasa vakasvika akasvika kuchema zvekuchema zvichi akanzi handisi kurwadziwa newe but ndiri kurwadziwa nemwana uchidiwewo uchifamba uchigarapo uchifamba uchigara apa ndakakutsiurira ndakaita sei but wakatadza kundinzwisisa ikiona izvozvi pauri at the other hand I'm so happy kuona pasituation yakadai so because wadzidza life kana vanhu vachitaura unateerera inini ndauya pano ende kuti ndikutore ndiende newe kuna mama vatoparara vatopera basa uko nematiresa vari kuwa nemunhu wako ndiende newe kuna mama nezvauri izvi uri kutoita ngo uri kutopenga zvako mama vanokitofa because inini ndini mwana wamama tiri 3 but ndini mwana wavo ndo pane mwoyo wavo handingaitini wakadai so indakutora mwana iwo ndokusiya pano kusiya pano zvokupengereka zvokuita sei zvotosiya kutsvaga basa hauna kana hembe dzekupfeka hauna kana chii achibva kwakamangwana makuseni apinda neni mutaundi vanditengera hembe matracksuit zvese zvinodziya vatora mwana wangu vamutengera zvese zvinodziya because aingoroni zvitracksuit 2 vamutengera zvese zvinodziya inini vandisira 5,000 rands mumaoko ndo mari yavo kuchishandisa uchimuka uchitsvaga basa uchingokiyakiya uchingomukakamira sei ndakuita sei tatora mwana ndaenda vakachenya vakanipapo takachenya zvekuti chiona mwana unotorwa chienda amen pandinoona ita story yangu handina problem but pandino panouya picture yemwana unomusoma hatichitirwa nekusha vakatora mwana vakaenda ndikasara kudaro ndasara kudaro brother last born yemba medu wekwababa kusaiduka achibva anzi awana basa kudebheni avana basa kudebheni akusiya pambi pake paigara ihoki mukuku futi sister ndabhadhara rendi ndaita zvese ndakusiya ndakuenda mune zvese mune bhedhi mune zvese chiyai mugari ndakuenda achibharwa basi chibandasara ini ndapinda ndagara saka ndagara pai manje paive nemusikana muzimbabweni apo tokurukura chitokurukura achibva atinditi kuti ndanzwa kune vanhu vari kudiwa vebasa kuifishari batanzwa nguva masivhiti zvese zvokusunga sivhiti chanombosweta basa nazvo ine musikana yane basa rake rakatonaka singatoita nshanda muofisi even izvezvane basa rake iroro achibva nditi ndine mafrendi angu maxhosa aya 3 vari kumukira kuenda ikoko vari kumusubmita macvs avo hamene kana uchida kuenda navo ndichibva ndamuka mwana hapasisina aenda ndave free manje ndakafadzwa ndofamba ndizozireva ndakasvika paipaya paiveve mukomana akakamira padu mukomana mundevele kubulawayo achibva ati aiwa sisi hapapinde munhu usina zvisindei padova vanhu vane macv chibva ndaruma ndakamira
saka turi mukutaura naye Oh, ndakamubata those your sisters too. Stop making noise. They're making noise. iye paakanzwawo toni yangu achibata sorry my sister uyu mutana sekaya uri mwana wokumusha chichichi ingopinda uchazonzwira mwana opinda mukati muyana mukasati divorce emasimbiza ndikandodzodzo nouri kudo basa ndikati still okay asi uno experience unozoziva here izvi zvemufuture izvi ndikandati yes ndozviziva makutokubvunza paya pari kubvunzwa chirungu chiri kutaura ndakarova maxhosa ese aya nechirungu because ndaitaura zvaio ndikasena achibva panzi okay phone number dzako tipe phone number dzako ndakafumatirweni kunzurudza vamwe vamukovai muuya yakutanga basa takaenda goyaiveimana yakutanga basa Wednesday aine tasvika paya ndakaribasa basa zvekuti ndakaraimaraimba ndakabata basa zvekuti pakabika chips ipapo ndakabika magwinya ipapo ndichitanga ndichibika mambodza ndisingazivi handisati ndakambobika gwinya ndaiona zvavaita ndichikopera ndichiona zvavaita gasb ndairova gasb zvekuti ya ndaishanda zvekuti yes pachibva panzi vese vamwe 2 havakwanisi kuwana basa vakwanisa kuwana basa ndini nemumwe muclosa tiri 2 itawana basa paya takadhonza takafamba naro basa paya pazvanzi aiyo paukuya mwamurungu iwewe ndiwe uchasara ushanda nemurungu muclosa uyu qualify ngabude achibva abuda achiva ndasara ini nemurungu yawe ndakarova basa 650 rands a week but 650 rands iyoyo pawiki yaita kunge ameno yaita kunga mari ameno ndakapashanda paya akadzipi vakashanda nayo achidadedzati tokuiti zvangu kuti ndiwane maadvocate manager ndakaichibva wangu kugara munatanga kuitawo kuti ikeriya yangu zvinhu zvandakadzidzira otherwise haisi kuti I'm of this case or what okay tausirana paya kugara zvakamira sei kugara kulocation ndotofamba kubva kulocation kuenda kuma5 kufisha kwevhona 6 kufamba zvekufamba zviya ndapedza basa ndichifamba ndichidzokera futi chinonzi kunyimbo chinonzi mfundo ndaikandondoona ndaive nedzimwe pfungwa dzekuti ei amen akashanda murume achibva ndida okay I can go for you ndinobhadhara zvinhu kuti kubhadhara sofi zvinhu zvisina kumeni ndikandati ukadaro watoneseka akachibata okay it's okay karo hanzi volume iri kuita ichidzika ichiita kushazharara so achibva ngonditi okay unonipa ako 500 rands per month saka ndaimupa 500 per month parumu yaive neshawa nechikicheni nechii yaive yakanaka zvokuti ndagara paya kudaro mnin'ina achibvati sisi chichi ndiri kulocation hakuzi sefu chichi chibva ndati okay ndataura namastanda nemuridzi wepamba paya ndamuudza I've got my sister chichi auya sisi uyauya ganji ndave 2 paya zvakaitika taita bury the past tiringoendera mberi we are the sisters sister vangu ivavo ndo vaiva vakambopostwa hanzi wati paka chipoko chemumvenge ndikamutuka zvekuti ndakamupedzera akapedzera kundipindura ighost account iroro raisapindura vachiti hanzi ndiri mulesbian igirlfriend yangu ndakabatikana usingatomboiti kuti audaro mwana bobo wangu udaro sister yangu okay fine tagara paya rafamba basa ndiri pabasa paya ndaona kuti ndatingwarireiwo zvinenge zvakuitawo ma650 aya ndikamborova overtime ndikambopinda ma850 pawiki kumusha ndaitumira zvekutumira zviya sisi vakanditi hauna mari yaunotumira hauna kutanga wagadzirisa upenyu hwako mwana achiri right ari noma mwana uchamuitira zvaunoita but at the moment siyana
wakazvigadzirisa iwewe pauri hapana kunaka. Ndashanda ndatenga Huawei kafoni kaHuawei mazhinji zvomwe achangopinda. Ndatenga Huawei ndave nefoni iri naniwo inopinda paWhatsApp inobatawo internet. Ndatanga kuzviposta paGumtree ndakuchitsvaga basa remumba manje because mufishari munorwadza, haugari pasi hauite sei, unenge wakamirira munofiwa. Ndakaposta maadverts angu anenge aive 5 here, ndakapindurwa ne4 ipapo. Ndakaita kusarudza kuti ndataura zviri nani ndeupi, ndiye wandakanosangana naye. Taita nainterview, baba mwana vanyarara, hapasina makoza, hapasina chi, baba mwana vanyarara. Mukatofunga pamWhatsApp makabuda muCape Town. Bati Mukatofunga pamwe mushurugwa akabuda muCape Town. aivabuda zveshu, aivabuda ipapo. Okay. Akapane kisi panyarara kuti zi. All right. Ndariwana basa remumba riya. Panoona kokamurungu kamufingo madha kane vana vakutu karudo munhu kugara naye sleep in. Ndikatoti this is a good job for me. Isine situation yangu iyi handisi kuda kana futi kuona munhu ndiri kuda kuva zvebasa ndiita zvebasa ndiri serious, handisi kuda kuva exposed kuzvinhu zvakawanda wanda panze. Ndaritora basa iriya ndapinda, ndaipiwa 3.5 pamwedzi. Ndagara paya nevana vake, taiwirirana treating each other as sisters, taiwirirana zvekuizvozvi. Ndakamurayirwa ndiri pabasa paya, kamusingle mother akakamurunga zvinhu asina kumira muzvibasa chichi, hameno zvakaitika kubasa, mari yekuti andibhadhare hazvichabudi, she's also struggling with 2 kids zvakadaro. Ndakangoreceiva message mufoni mangu from that social worker weKuBefoot West. Achinditi ndiri muCape Town, ndachikumbira kuti tisangane. Ndangokuona kuti how are you doing. Ndakabva ndaenda buda weekend kubasa, ndakabva ndaenda ndikandosangana naye akati you're looking good chichi. Ndanda chibharo kumagamu, ndadya machips aya kufishari kuya. Okay, iwewe kana ndakakutarisa une bright future ahead of you, but ameno mwaitsvina kuda kukuvhiringidza, but you've got a bright future ahead. Saka inini ameno every time kubva pawakabva ungori mwoyo mangu ndikangokufunga kuti dai ndabetsera munhu uya, dai ndabetsera akazodini mwana, ndamutsanangura, ndamudza mwana akazotorwa nasisi akaendwa naye chichi. Akati okay, uri kushanda, it's okay, you are getting something, but this is not good enough for you. Wesi uri single mother, you must know the future yemwana wako iri secure chichi. Okay. Inini ndichakupa number idzi dzemunhu uyu, udzibate number idzi anytime uchareceive a call from this person. Okay, ndaenda kubasa kuya, ndadzokera kubasa kwangu, but unatsoona kuti andangopa basa zvezita pasina dhiri, ende muri kuda kuya tabuilda imwe bond kuti angoni tichienda we are close zvekuti. Ndashanda ndiri pabasa pa, achibva nditi izvoni musikana wayo yadzokera, achibva nditi iwewe namba dzemunhu wandakakupa uyu munhu ari very very professional, and munhu ane life yake, munhu is somebody that person can change your life completely, but anoda munhu ari professional, haungangoti tsvi. Saka zvandakuita manje ini ndakukutorera mari, utore mari iyi uende to a certain place, to a certain college, so I know you are already a mother. Zvevana izvonozviziva, you've got a baby, you've suffered enough at the moment uri kushanda nevana. Saka ndoda kuti unoita kosi iyi, ukangoita kosi iyi ndinoda kungoti uobtain mapapers chete. Ndikuenda kubasa kwangu kuya weekend, ndoenda kuchikoro kuya, ndoenda kubasa kwangu weekend, ndoenda kuchikoro kuya. Mari ndiye andibhadharira, uyu social worker ndiye abhadhara mari. Okay, fine. Mapepa angu ndaita, graduation yangu ndaita, ndabata zvinhu zvangu.
ndapera zvinhu zvangu kudaro yakapinda phone call yapinda phone call ndakabva ndaina ndikanosangana nemunhu zveshuwa kutongoona kuti kamunhurungu pane upenyu apa she's owning her own company rume basa rinoitwa ipapo unotongoona kuti hapakatoenga ipapo okay fine achibva nditi I want ndikuda opay and ndikuda just an ordinary name ndikuda because my ordinary name is now maviri saka ndikuda someone special someone I want to take a second mother kuvana vangu inini I travel a lot buda ndichienda kunze kwenyika chita ipapo aive nenhumbu ipapo aive nenhumbu yaitove ne7 months saka ndikuda kudira specially nhumbu yandakatakurai mwana uyu achabuda ndinangova naye ame busy woman ndiri busy murume wangu ari busy saka ndoda munhu wekuti anodhiraivha musikana wangu muhombe achimuendesa kuchikoro tora musikana wangu muhombe achimubva naye kuchikoro kana ane maextra murals ndidaenda kunoswima ndidaenda kunonwa movie achidaenda kunoita sei neye ndiwo naye benkad rangu rinogara newe ndoda munhu wandinotrasta zvekuti ndinotrasta mumba imomo mune maneni angu grocery and stuff ndizomana ndimumba ndiwo muchitoenda tenga grocery rachona uchuyana rumba menu yemumba padyiwe paitwa sei ndiwo muchitoiplana makamira sei mwana zvevana izvi handina patience ndagara handina kumbobvira ndakarera mwana akandoda munhu akaita akaenda kuchikoro chevana anoziva zvaari kuita mwana akarwara anomudhirita sei kana zvakurirawo anodhiraivha achiendesa kwachiremba kana zvadawo inini anomufonera undudza but ine ndatosarenda zvese ipapo ndinzwe mari yaari kutaura kuti ndo yandinge ndichitambira ndakaita dzungu ndakatadza kana kuti ndakashaya kuti ari kutauriko uyu kwakubata foni padaya kwakudza sisi kumba inini ndikusiya basa kukuya ndava mabasa kumuwani so ndisira ndikubvunza zvino kubva sei zvamanga makwirira nakuda nemunhu yawe akachema but shame akanditi I'm giving you all my blessings chichi handina kubva ndichitisaka mune zvakanaka achibva ati kana reference munhu wako achida ndakasununguka kuti bati ndakainterviewa paya ndakaibata kainterview zvemhando kuti kana iyi akatonditi you sound like a professional ndichibva amhired ndauya ndatanga basa andakatibata basa ndakaklika zvekuti handikwanisi kuzvitsanangura. This is my third year ndiri pabasa ipapo. I'm getting my benefits sezvazviri, ndiri well taken care of sezvazviri. Handitambire marandi kutamba mayusa. Maranzi ndinomatambira kana ndatokumbira kuti ndokumbirawo ndisima ndimunipe maranzi. Pauri apa izvozvi pauri kutaura uri munesa rapa? Yes. Izvozvi pandira apa. Alright. Mwana wangu ari kuchengetwa, ari kuitwa zvese nemurungu iyeye. Ari kutodedzera kutoti handisi kundiona happiness yako uri kure nemwana wako. Ndaiwisha kuti mwana wako umutore. Dai zvaibvira, dai wamutora wava naye pauri panapa. Undomudzidzisa, do everything. But mafamily issues munongomaziva, sisi vakati no, mwana is okay, mwana ari covered nani mwana wangu. Okay. Kusaka mushurugu anozombofera watombosonzwa nezvake? Mushurugu inenge takatara towards Christmas. Christmas iyo ya 2019? Iyo iyi yapera iyi. Ndakanzwa kuti akasvika kumba. Akasvika vanhu vakuru vasipo, varidzi vemba vanga vasipo. Akasvikozviintrodusa kumwana wake. Mwana wake akati handikuzivi. Akazviintrodusa kuti ndini dhedhi vako chichichi. Akasiyira mwana $20 mumaoko. Akati ndatora masaizi ehembe dzako ndokudzoka nehembe dzako. Ndakatoseka zvangu, Sis Melly mwana wangu inini anopfeka 8 child yandisingakwanisi kutenga inini.
ndakatoseka ndikati kuti dzanga dzatongounyanzi saka kwandiri akazama kudzoka kwandiri asati aenda kumusha akazama kudzoka kwandiri pafacebook apo akamiramira chose ndakangomupindura kuti shamwari inini ndakudhura uchandokwanisa ndakudhura inini uchatokwanisa zvichatoiti akadii ndakambobhomba zvokuti ndakaona parebhelengi abhuloka saka at least kana kaendera mberi nelife yake zviri nani. Saka iwe unofunga kuti muchirugu akatokangamuzva chose here kuti sezvo wane life iri bhoo iye achiclema kuti ndiye akakuitisa kuti uve nelife yawo inayo. Saka uri kufunga kuti kwaari iye atove bhoo zvoroti akatokanganwa nezvako hapana tanogona kustrika anytime wakati vana amene mushurugi ari kunzanza ane mukadzi kune mwana here plus mushurugi ameno ndakaita fiye naye handisisina Sis Melly yakapera kupera ameno. okay you mushurugu yasa aaite here zvemagurupu yeyu ndakaona handitorina basa naye chakadakaona ende kana chigumbu mumwoyo mangu handitorina kana chigumbu naye. You will remain the father of my baby no matter whatever he did to me. Saka it's probably kuti he is also in pano pagrupu kana tari kumvenge uko handiti muningirikine mushurugu yasi munhu ari too much into masocial networks aya kana kuri kuzvinzwa angatozvizvinzwa kudzwa nevamwe okay angatozvo but mushurugu inini mutaura chokwadi ka ndineka that strength yekuti I defeated him moment away and I'm not even scared of him. okay saka iwewe pachako hausisina that anger yawaive nayo mukati umu mako hausisina enga naye ka handisisina because ndakatongoona kutongoti ijeni yaive jeni to my success but yanga isiri nyore and I had to pass it through matombo maobstacles kuti ndisvike pandaifanirwa kusvika iyewo achikava boda dita rachona tiri yambudza ndakatozvitambira in that way kuti yaive jeli pakatanga kuenda mwana wangu first days aenda mwana wangu akana kumedza chikafu ndaitadza ameno picture yake yaiti kangouya maso mangu so ameno zvandaingonzwa even izvezvi ndasimba hangu mwana ndokuzvudzira kuti ndaita sei but ndikangoenda kumusha kungokusanganisa namaziso nemwana wangu ameno zvinondiita chero ndaakubva kumba ndinotobva sisi vangu vachindituka zvekuti saka apa uri kuzama kuti mwana uyasi wangu here ndinobva ikoko Sis Melly ndosvika pabasa ndoita kana 3 days ndakatomborara pasi ndisiri kunzwa mushe chichema zvokuchema zviye hauna kuwana kaprofessional help unonyatsokuona kuti mwana ari safe atori namamwe ake pasaidi roro handivhunduka ndite sei atori well taken care of ndinochengeta mwana wangu izita rekungoti ndinochengeta mwana wangu but unotoona kuti mukoma wangu munhu ari fine muupenyu munhu akamira muupenyu shes okay shes sorted shes happily married woman shes fine unotoona kuti ndinoita kuti handingangoremedzi munhu but mwana wangu is sorted. Sa iwo semunhu asina mbovhira awana professional help ndosaka zvichikuremera kuti paunoenda kuZimbabwe paya ungosumuka ungobva wakatarisa mwana wako urwadzi uite sei because hauna kakuwana professional help aifanwa kumbowana counseling chaicha iri strong chero mapictures sisi vangu vakazopedzisira vakuti handichakutumiri mapictures emwana akanditumira picture ndomutarisa ndomuna unga akasuwa panotonetsa at least there was a happy ending indatofunga kuti mushurugu wakamuuraya aiwa uyo handina kana basa naye and I forgave him long time ipo panyuye apa ndakasangana nesister yake kumvura uko taenda kumvura
ndakasangana nesister yake ndakaona sister yake last born yemba mavo vanoratete vemwana wangu saka ndakamuona achiti mve paruzhinji ndikati hana yangu yatorumatoda ndamuona ndamuona kudaroka ndakamboda kuiginowa asi zvakaramba ndakazama zvakaramba ndakapedzera ndangudedza zita rake paakangocheuka kuda achiscream achiuya achindihaga naiwe chichichichichichichichi andamugona ndipeka ningirikini makoti whatsapp number chichichichichi andikati naubata foni kana namba dzacho kandokudziziva here chichi ya saka iko zvino mwana nemakore mangani? She's 10. Akura but anofanira kucounseling ka because remember kuti memory yemwana pazvinhu zvaakaona zviya zviya haiperi zvoramba maflashbacks anoramba achidzoka. Sisi vangu pavakasvika naye kumusha vakaenda naye kucounseling because vaidedzera kuti iwe mwana uyu is disturbed, mwana handisi kumuona zvakanaka. Chero mukutamba nevamwe sisi vangu vane mwana ane 9 years vakasiyana negore newangu. Chero vachitamba lese language yaanoshandisa chero zvaanoita vachitamba ipapo unotoona kuti ndezveviolence. Saka vakamutora vakaenda naye family akahelpiwa kufamily doctor wavo ikoko. Yeah, that's a powerful testimony. So iwewe panyaya yako iyi Tecla uri kudawo dzidziso yako yaungada kuudza madzimai kana kuti vasikana vari musituation yakafanana neyakwanga uri iwewe ndeyekuti chii? Inini my word of advice is dzimba idzi dzinorwadza, dzinonetsa, dzinoda ushingi, unosangana nezvakasiyana siyana mukati imomo. Kana waona kuti zvinhu izvi zvandikurira ndakundikana ibva hako. Asi waibva uchidzokera kaiwe? Mate? Iwe waibva uchidzokera ka? Handati ndaibva ndichidzokera. Sis Melly. Situation. Ndaive ndasiya ndaparadza ukama. Nevanhu vaikwanisa kundibetsera. Saka shure yanga yakasviba. Okay. Saka ndiri munhu anga angodzungaira asingazivi kana kuti ndodini. Pamwe ndosaka ndakadzungaira zvakanyanya kudaro nekuda kuti ndaive ndabva kumashure ndisina kunatsa. Saka inini my advice ndeyekuti abadiwe munhu, abadiwe baba munini kana uri mumba memunhu. Buda imomo murume akahurirwa murume anokuuraya. Vanogura vanoita sei vanhu ivavo kabhati iye ukamuitira amene kuti vanorwadziwa zverudzi rupi. Ko baba munini vaive kunzodambugwa mazino vekurohwawa hauna zombonzwa nezvavo? Baba munini ndakazombonzwa nezvavo. Baba munini vakazondibata paFacebook. Vandibate baba munini pavakanorohwa vakatorerwa foni, vakatorwa zvinhu zvavo. Saka vanga vasisina kuti inini ndaive ndisiri ipapo ndandisiri active kuFacebook. Saka pavakazondibata vachindirondedzerirawo busy yavakapindana nayo, ndichivaudzawo busy yandakapindana nayo, but kutaura chokwadi akazama hake kuda kudii but ndangove neutral. Okay. Havana havo kuda kuzodzokerana newe? Akazama kuda kutaura nyaya dzerudo but hazvina kana kumbopinda mumusoro. But iwe hauoniwo kutiwo semunhu anga asunugwa kubva kumashurugu wakaitawo selfish, munhu akadambugwa mazino nekuda kwako, mozosangana henyu mushurugu adisapia worega kuti udane nababa munini ava, ivo vakabvisigwa mazino iwe. Sis Melly munoziva kuti inini kuti nditi kumurume ndakuda chaiyo. Amen. Ndikamutarisa so ndikamuongorora so ndokuona pasina chinhu. Saka iye zvinezvi have you moved on with your life? Aiwa inini ndakamubva on kutokanganwa kana memories iwaya ka auya nekuda kwokuti ndatanga kutaura nyaya yangu kana kuti saizvozvi kana
mwedzi yachona iyoyo yakaitika zvinhu zvachona yasebera zvinoti uyei zvombondikanganisei. zvakaoma ish yapakaipa. Saka si uri kuona sekuti izvozvi ukatozowana munhu anoti ndotokuda chakuereka tigare tise tiwanani, unogona kuzo will you be ready to get married again, kana kuti zvinotokunetsa ukafunga zvawakasangana nazvo kuti marriage haichaiti. Marriage handichatori chero akanzi akaita sei kuroorwa ndini. Dini ndakatoroorwa so ndakadanana after ndaita nyaya dzangu idzi ndakuona kuti ndave settled. Ndakadanana namume wangu uyu ari based kuuk uko, taita long distance relationship. Achifona achita sei munhu muhombe kwandiri ne6 years, a very caring man. Ndaipambiwa nepese paWestern Union apo yakamboita kuti chinotora mari ndichiti mafoni aya ndakashandisa ndichimboona mari. Agreement iri yekuti inini ndine vana vangu vaviri, iwe une wako 1, ndoda kuroora tiite vana vedu vatatu ivavo ute mudzimai wangu. Ndaive ndakazvitambira ndichitozvida chaizvo, but ameno zvakangouya mumind mangu ndikatongona kuti I'm not fit for it. Umudza kuti inini handisida kuita musango yako shamwari, inini hazvisi zvangu izvi handokwanisi ndotozvidya. Ndakazama kudiya ndikazama ndikatomudza kuti sisi vangu vakutoziva nezvake. But akati auya atobhuka mahotera muno Cape Town muno. Ndakatadza kubatika. Akatobva akatoenda kuJoburg kune hama dzake. Ndamuitira zvimwe kunongo abanga abhadhara. Ndikatomudza kuti sorry zvako kukudisappointa, inini izvi hazvisi zvangu. Akatobva akatoenda kumusha. Akatasvika kumusha ikoko akanosanganawo nemwe single mother yanga iri marriedwo, happily married, zvakamvongodzekawo, vakarambanawo. Akamupfimba. Ipapo angawira inini ndaramba akanopfimba munhu yauya. Pfimba munhu yauya tinambotorana nguva angatopedza kuroora. Dzinenge vakabva kuchata mai manje apa vakabva kuchata. Saka ndiwe ungadi wakatochata but wakaramba. Then ndakatopeka iyoyo rini yaitove yangu feya. But aiwa ndakairamba akuroorwa ndini. Anyway, thank you very much Tecla for sharing your story with us. This is an eye opener kune vakadzi vari mudzimba vanofunga kuti marriages or everything, vanofunga kuti you cannot do anything without men, vanongoramba varimo relationships kana kuti marriages anenge akafanana neyako yekuti waida kukandwa mvura inopisa iri kubhoila, uchida kuurayiwa nemascrew driver nemapanga nepfuti nezvese, because title kufira title yekunzi mainingi kana kuti Mrs Ningi, at least they now know. Kana varipo vakadaro gaizika mukwanisa kungoona kuti pana Tecla pakafamba mwari vakazongoti regai ndimbo vakaramba paakanzvengeswa pakawanda kuti Tecla unonamata here. Ndonamata. Yeah, because paakanzvengeswa pakawandisa zvokuti dei panga pasina mwari taura chokwadi kudaika nyaya yako paingodai so taitobatira moyo mura maoko nezuro pawaiti ukati ndikazodai tobva tabatira mokuti ukazodii paya ungadi wakafa kudhara, but mwari vaingoramba neupenyu hwako. Antiona achingoramba neupenyu hwako achingoramba neupenyu hwako. Even sisi vangu chaivo pandaivatsanangurira vaindibvunza kuti iwe unofanirwa kufa iwewe. Idzo nharo dzako dzawaita kuramba uchidzokerera waifanirwa kufa, but mwari wako iwe unamata mwari wako. Saka as advice ndingakupa ndeyekuti dei wambo iwewe machitsvaga professional help yekuti uwanewo uyu munhu murume one okuti uzosetla pasi one day, because not all men are bad out there, right? The fact ai murume kana Sis Melly. Oh. Hai murume kana mokei.
Okay. Alright. Kana wazviudza hako, but I think uchine enga handiona yekuti varume because of what you went through nenyaya dzevarume uchaheala. Time heals everything. As the time goes on, you get healed. Then chazotonzwa one day kuti Tecla akaroorwa kana kuti wakutochata. It's only a matter of time. Muroza chandingatongoita. Chandingatongoita ka. Pamwe kubara mwana wangu. Ko mwana wacho unomubara sei pasina murume? Tobarisana but pasina zvemarriage zvekuita zvekuita mwana. Iye kana really anezvo pamwana wangu. Pasina chinotisanganisa pamwe. Kuneta varaidzo mbengo. Okay, muda kungotsvaga munhu wekuti anongokupa mwana chete then musiyana. Yeah, because ndikufila kunge mwana wangu ari lonely. Kana chiti mwana wangu ari lonely kana ndakatarisa nyaya yangu. Ndakabetserwa my sisters. And ndikuona kunge yes, she's got those cousin sisters. But ndingorineka that thing kuti dai aitawo mwana wangu. Pane munhu abvunza, how old are you if you don't mind? I'm 37. 37. Ane 37 guys, sure. Zvawanga watozama makore. Hanzi I'm 37. So zveshuwa wakagwadziwa zveshuwa. Wakarwadziwa zveshuwa 37 usati wana munhu. But anyway, as long as zvichikuitira. Hanzi, do you mind sharing the name of the mushurugu? No, handisikona zviri necessary. Okay. All right. So guys, yeah. Yo, thank you very much Tecla, waita zvako nekuti tinzwe nyaya yako ika. Vanhu varimo relationships akafanana newaya zvave kwavari kuti voita sei. Nyaya yatainzwa. Wakakuta iwe, hazvirevi kuti munhu wese arimo munyika vachakuta zvawakaita iwe. Saka kana waona kuti ndozvazviri zvazvatanga kuita, tiza neupenyu hwako. And chinhu one chinoita kuti mwana mangu baba vemwana mushurugichera akaita zvakaita ndinzwe ndichimuregerera. Akaita zvake mabasa ake riba, akaita zvese zvakaita. But ndongomutendera pachinhu one. I'm not being discriminator kana kuita sei. Ndongomutendera chinhu one chekuti ndakabuda mumaoko make ndiri clean. Whatever chichandiwana ndatsvaga ndega. Ndopaive nefear yangu ipapo. Yeah, at least you conquered. Ipapo ndinongonzwa kumuregerera. At least you conquered, Shirinani. You are very brave, my sister. Thank you much for sharing your story with us. That was a happy ending. Taifunga tichanzwa zvimwe, but yakazopera zvayo zvakanaka. Mwana aripo, iwo uripo, wabho. Chero hakusati wave kuda kuita zvevarume izvi, but wabho. Zuva ranhasi kuti ushewe nevamwe vanhu vari panapa nenyaya yako. Ndichingoti aiwa, ramba uchingonamata mwari wako unonamata iyeye. Andichika mwari vakuitawo zvakanaka. Waita hako nekuvhura mukadzi maziso, waita hako nekushaya nyaya yako kuti vanhu vazive kuti marelationship aya, maabusive relationships ariko. Aiwa, ndotendawo Sis Melly ndichiti vamwewo vanhu ngavaite open up. Hazvina kana basa izvo. Past yangu haindidefine who I am. Zvakaitika kwaisave kuda kwangu. Life is a journey. Tinosangana nezvinhu zvakasiyana siyana. Inini zvangu I'm a free spirit. Ndakasununguka. My life is an open book. Asi hazvirevi kuti ndaposta mapictures angu paipa wotaura zvisina basa. naMwari topedzera. Saka haasiriwo maega issues ratinenge chiti maybe uchinawo ekumasure. Ndozvakakura uri here kana kuti zvakangotanga pawakatanga kuita zvemunhu wako mushurugu wako? Sis Melly ka ngatisati ndaposta ipicture yandaposta munhu wokutaura ndonzi nyarara. Why?
ndinopindura inini I'm not a bully handitombori bully. I'm very loving, very friendly, but ndinodhensa nezvinenge zvichiitika. Aiwa vari kuzvinzwa mafacebookers. Thank you very much Tecla. Waita hako basa wena. At least pati yangu akamirira vainzwa. Ndakananzwa nekunetswa. Aiwa maita basa Sis Melly. Chika mwana wangu kuti iwanwana maita basa fare zvakanaka pachizowa. Orara zvada kubvunza makasununguka. Alright. Orara zvakanaka onewa nditi. Murara zvakanaka. Thank you. Love you so much. Love you so much, girl. Right, guys. That is a very sad story with a happy ending. Mainzwa kune vakanga vasipo nezuro. Ende munotanga kuiplaya nezuro. Muone kuti nemakaiva nanga kamirira part 2. Nyaya yanga yakaoma yachitondedzera nezuro yanga yakaoma. Yaito taingori in suspense kuti zvikazodi even chero nesibasa kwahari paiti mwana vanhu takasara chirwadzo kuti vidiwe ishwa nyaito vatele tisina kunzwa kuti part 2 ndosaka zvadai. Anyway, nhasi ndakuzenga guys ndakaneta handina kurara 8 hours. Muna ndinofanira kurara 8 hours per day. Handina. Saka handisi kuzotaurisa stereki. Nini ndoda kuti ndozorora handimaona. So, mangwana mumbondiregererawo guys. Mangwana no life. Ndozati kune vanhu list guys. Inzwai kune vana ndakapromisa handika pane aripo mwenyaya umwe ndakapromisa kuti tichapinda nhasi. You can actually see from my face kuti my face is so tired. Handika totaura ku WhatsApp handika to reschedule. Regain we open live ndiri active. Handika ndisina hope ndakanyatsa kusimba. Zvinonakidza. Ndikauya ndakauna kunge mvura mucho kuchaniwa nemvura ka hazvinyatso kunyatso kuti akavavavhumu. Hanimunoza zvoda ukavavavhumu kana uchita malive antimaona. So nezuro anga ari fireworks because ndisina kuneta. Hanimaona. But takatanga chiti apa kutanga na 8 tokunza upedza takapedza na 12. Mai mwana 12. Tichingove pano nyaya ichingonakidza. Saka please guys be with me. Kana vaya vakandipa nenyaya dzavo vaya vari kusisimeri totora nyaya dzedu ndimirirei ndichakucontactai mese 1 ndichikudza kuti alright today I'm free you are free nguvai. Kune vanga vachitanzi ndite one time show handika handisirini ndinoisa time yekuti titange show vanhu maguests pavanenge vari free ivo ndo vanondidza kuti ini ndiri free na 8 manheru isi tobva tatangawo na 8 umobva ati ndiri free na 2 tobva taitawo na 2 iyoyo because maybe mamwe 8 manheru anenge ari kubasa hanimaona handikwanise kuvapa time inini because ivo pawe time yandovapa inini vanenge vari occupied mabasa avo handimanzwa. Saka tinonzwa chi nemaguests. Saka kune wanga chitanzi ngoita time stipulated time yekuti vanhu vangoziva kuti mashows anotanga na 9 na 8. Saka panonetsa ipapo because handisiri ini ndinoisa matimes vanhu vanoisa matimes guest iyoyo inouya ndio inotaura kuti aiwa ini ndiri kuuya ndiri free nguva dzakati muri free here kana tiri free tese tobva takwanisa kuuya handimaona. So guys ina ndichataurisi mwari wakuitira zvakanaka murare munyasha vanga vasipo nezuro you missed out a lot. Live iri pano go and listen kunyaya nezuro. Tine imwe zvakare iri similar to ya Tecla handika yemusikana mwana akarepiwa aine 10 years akabva infectwa neHIV straight away handimaona ndiye angade yapinda nhasi. Saka tozomuudza kuti hazvichaiti nhasi because Tecla anga nepati 2 yanga isina kupera nezuro yanga ichinetserwa nevanhu handimaona. So iye ndakutongomushifta ndozomuudza panenda free ouya handika auye kuzokudza nyaya yake. Then paita umwe mukadzi akandifonerawo and ari kuti akarepiwa izvozvi pana 2020 apa January achitanga uyu ari pano izvozvi I think 2020 January achitanga apa akapindawo bhisi. Tinaye mumwe wedu pano akapindirwa mumba akareperwa mumba 2020 yeuno January yeuno antimazviona. Saka ona izvinhu zviri kuitika antimaona ona izvinhu zviri kuitika isi tichingoti zvinhu zvakanaka zvinhu zviri kufaya zvinhu zviri kudai vanhu vasangani zvakawanda. Saka kana uine nyaya yako handiti yauridawo kusheya nevamwewo uya nayo kwanditi toschedula kuti musi wakati after vatanga wopinda wozopindawo nenyaya yako handika totanga. Pane mukomanawo aripo vave baba
vari kuti vakaripiwawo kubva vane 4 years, vakaripiwa nemusikana nebasa kubva vane 4 years, vari kunze kudiaspora kukuku amana vavewo iko zvinezvi vavewe murume. Hello baby, mwana upi? Andimaona. So ndo nyaya dzatinenge tichingoya nadzo. Do not hesitate to come nenyaya yako tikwanise kushare nyaya yako vamwe vanzwewo. Andika kwanhasi guys togumira pano chiringa zvezuva chedu chiya chasvika chikakwata. I would have loved so much kuti nditambe nemi kusvikira late ndisina problem, but ndamukira na 6 o'clock ndava kugym 6 to half 7 to half 7 8 o'clock ndiye chidzoka ndichigeza ndichinda kunoorder ndichidzoka ndichita zvimwe zvinhu. Ndaneta guys, ndida kuzorora. Apa baba vaya vatutu vari kutotaura vakatomirirawo kuti amai ava ngavachiuya mumba. Samukona ndati nya ndinda tovharigwa mubedroom, maona ndinda tovharigwa izvo zvina kutoenda kunovharigwa, so ndakutoinda kunovharigwa izvozvi maona, because vatondimirira maona, because ndakasvika zvevavata nasizvo nditye vavata. Aiwa zvida zviri kudaro chirigai ndichiinda kunodi kunovharigwawo tichitaura nyaya tiri mubedroom maona. Isusu takura tichaiti zvelula maona, titakangodiwo tichingotaura nyaya tiri mumabedroom chingoserichi nyaya dzedu tirimo antika ndozamunoda kaidzo idzi tirimo maona. Saka guys imi munofanirwa kuziva kuti data kuti semalive amuri kuda every time aya antika panoda data. Ndine schedule iri tight from ndikazorora nhasi from mangwana kusvikira nesunday I'm very occupied, very occupied, ndiri busy. Ndine kwandakabhukiwa andika I've got a show yandakabhukwa somewhere else andika on Friday and then on Saturday ndeve church vakandibhuka, so I'm going to talk ikoko antimaona. Friday and Saturday I'm going to be talking kune vanhu vechurch Friday and Saturday, saka ndinenge ndiri fully booked ikoko. Saka musandione mukazoona ndati zi Sis Melly vaiginwa aiwa ndine kwandakabhukiwa mungoziva kuti hainoita ini na magical all trades amondiziva. Saka kune kwandakabhukiwa, saka ndokwandiri kuenda vechechi vakandibhuka kuti ndiendeko hanimaona. Saka ndokwane ndiri kuvanhu vechechi ava Friday and Saturday. Saka kundiwana kwangu Sunday obviously it's a normal day, ndoenda kuchechiwo ndosodzokawo hanimaona. Kana ndasodzokawo saka maybe tingangoita idu tingangostangira ipapo kana kuti Monday. Kune avo vari kuita michato yavo, imi vari kuita michato yenyu, vari kuita mabridal shower andika vari kuita mababy kitchen party andika musatsvage kure. MC anotaurisa aripo pano panapa, aripo pano. Vechechi vanoda munhu anotaura kwese ndokwana kwandisingagonyetso kutaura ndezvekung'anga uko hanimaona. Kuchechi vari kutsvaga munhu anenge achida munhu anotaura cheke anenge achitaura, ndiripo pano. Munonga kuinbox kwangu ndinouya chero ukati uri kupi kwandisingauyi chita ndisagoni kuuya kuUK because handina visa ndozonyimwa visa hanimaona. Asi kumoko ndouswera. Ukati kuZimbabwe ndoswera ndaveko, ukati kuNamibia ndinoswera ndauya, ukati ku Cape Town ndoswera ndauya, ukati kuTanzania ndinouya, ukati kupi maAfrican countries ndinouya handimaona, ndinofamba ndichiuya handimaona. So yeah guys, kuti zvakare musakangana kuti live yedu dzirambe dzichifamba tine maline ematopics akamira evanhu vari kuda kushaya nyaya dzavo handimaona. Data haridigwi mvura guys, hatidiri mvura muchiwifi ichiya kuti chifambe chinojusiwa nemari. Toti mari pamusoro ndongokupa ini nhamba dzichenayo woita top up ikoko hanimaona, then totofaigwa handimazvona. So guys yeah, ndokudai mese murare munyasha muitire zvakanaka guys. I love you. Linda Brooks arise muzukuru wangu. I hope muzukuru wangu ari kukura. I hope muzukuru wangu ari kukeepa busy mazuvano and but I just wish ungati ungaita imwe mimba fast because mimba yaindida iyoyo vakomana. Mimba yaindida, mwana aindida yeye veduwe. Mwana waLinda Brooks aindida vakomana. Ndaitumigwa mari veduwe mathasa ndakatumigwa sikana ikunzi ndayamudla nandosi imi. Dei akangopamiwa imwe mimba mofela muripi pamai mofela pamai munhu mofela. This time murove chimusikana ndichipe zita rangu chipe zita ndigare ndiko kunandosuku andimazvona. So yeah guys, hanzi visa can be sorted bvunzai editing. Amen achiri kuwanika here slick row. Amen tichaona. Amen.
regai tigoona sezvo sama yekwenyu yakusvikai pamwe togona kuzongosvikako amenu regai timboona handika saka guys morera zvakanaka handika Linda unichengetera muzukuru wangu morera zvakanaka guys varaidzo mbengo orara zviripo handitika mazano ndiri kuda zvisingaite mwana iwe varaidze mbengo hausisiri savage mwana aive savage yeyu aive savage zvokuti du iko zvino izvizviyo mwa ndomuda zvisingaite handipedze zuva ndisina kutaura nezvavaraidze mbengo ndikangomuona chete ndingoda kunotaura nezvake. So guys, take care of yourselves. Mese ndokudai handitika morara munyasha moswera munyasha bongi nyuke nyaya yako ndaiverenga sha, but let's do it on Monday. Ndokubata ku WhatsApp. Then ane nyaya iyi ndoimwe ane nyaya inorwadza nyaya yabongi inorwadza so togona kuipinza paMonday handimaona then emotions kwira handika guys tobatana pachikamu chinotevera handitika muve neweekend yakanaka. Bye bye.